wemama pamusoro pedare tauri nenyaya yakamhangara naSinini Dube anobva muvileji yekadzviti achimhangarira knowledge wezani anobva muvileji yemamungati iri nhau yekupokana panhau yemunhu land dispute. But knowledge anobva mamungati uyu Dhu anobva muna kadzviti. Ndichakumbirawo Sinini Dube simudze ruoko rwedu uchitedzera zvandakutaura mashure. Ini Sinini Dube ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi ndoyokwamo kuna knowledge wezani simudze ruoko rwerudyi munotedzera zvandakutaura mashure. Ini knowledge wezani ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. Sinini Dube ndokumbirawo tuziviso dare muchidii wakagara pasi zuro rakasimukira sasakiso tongoti mhangarira knowledge wezani pamusoro yedare chaita kuti ndizouya kudare kwamambo kuzomhangarira vabezwane inhau yekuti ndakaona kuchiitwa madevelopments pamba pangu. paitwa madevelopment ndekupi uku? Kwamungate village kuku. Mungate village? Kwanakazvitu. Ndisabhuka Kadzviti kana sabhuku Mungate? Kadzviti. Sabhuku Kadzviti? Muri kuti panzvimbo penyu makaona pachiitwa madevelopment? Chii chaitwa? Pekutanga pakauya vachisakura ndikaedza kuti ndivafonere ndivataurire navo kuti pamuri kusakura pamba pangu. Ndiani aisakura? Ndibezwane. Knowledge wezani ndiwo wamakaona achisakura pamba penyu? Pamba here kana kuti? Pamba. Akatouya kuzosakura pamba penyu? Ndobva zvadii? Ambomira kukagara mazuva pakabva vauya kuzocheresa mugodhi. Pamba penyu? Pasati vaucheresa mugodhi pane zuva pavakauya vakatanga kumema kuti mugodhi vada kuti ticherese apa. Ndabva ndavafonera vabezwane vakandipindura vachiti ndakapatenga. Saka ndozvandoda kutoti ndiite neniwo ndakaita sei ndakapatenga. Ndabva after mugodhi pawakachereswa ndabva ndatombouya kukoti kunoko. Asi kwange kuri mwedzi waNovember ndipo pandakaudzwa kuti hakuitwe matare. Ndabva ndatozoenda pacivil court apo. Inini pamuti pamba penyu chii chiripo pamba penyu? Pamba pangu nekuti ndakavaka imba. Makavaka imba? Kune 2 rooms iriko. Ini makapawana sei? Inini ndakapawana nekuti ndakapatenga. Makapatenga kunani? Kuna Masauso Bingu. Mune agreement of sale? Ndine mapepa aya ife. Yekutenga kwamakaita? Hoi. Ichitsenga. Makapatenga gore ripi? Ndakapatenga 2012 ndakazopapedza kubhadhara 2013. Uyu zvegore randakavaka ipapo kunana 2013-14 imba yacho iyi. Mugodhi wangu uyu wandakacheresa uyu.
Saka ibvo muti 24 mimi ndobva makavaka kambako. Ndakapatenga ishe 2012 handiti ndabva ndatozopedza kubhadhara 2013 ndiko pandakavaka. Asi hamugari pamba ipapo? Ndakambouya kuzogara zvenguva shoma asi kwaigara vanhu vaichengeta. Zvakanaka, ndine chimwe chekutaura. Hongu ishe, pamba pacho ndakapafenza nebhabhu waya. Saka manje bhabhu waya yacho ndakaedza kutora mapikicha apa. Iri kuratidza kuti yakabiwa. Saka mukura kuti bhabhu waya yacho haisipo yakabiwa. Kusaiti uko iriko. Kusaiti uko nekusaiti uko iriko. Then pandakamboona madevelopments aitwa uyu mugodhi wacho waicherwa uyu. Ndo madevelopments andakaona achiitwa. Uchiri fresh mugodhi wacho. Vanoratidza mungavasananguriro dare kana uri kusanangurwa nasinini juve kuti makavaenda pamusha pake panova pane chivakwa chiruzi panova nemugodhi wake paive nefenzi ukatangokuitwa madevelopments enyu ipapo. Namusorera hongu taura kwavari kuita ichokwadi asi kuti mamiriro akaita musha uyu zvivakwa zviri kune rimwe divi panapa paitengeswa namai avo vatengesa vaita maadvesi avo yakapafanirawo tobva tasvika pakuti chirevolution zedu aereva 29 by 30 dzinove ndo area yatakatora isusu. Amai avanonzani? Ndiyetwa Brenda Karimupfundi. Brenda? Karimupfundi. Karimupfundi. Muna agreement also yamakaitira naBrenda? Hongu, asi vane munhu wavakauya naye achitora mari vachiti munhu iye ndiye muridzi wepamba ipapo. Munhu wacho anonzani? Anonzi Philip Masauso. Ariko Masauso. Haagari kuno anokwanisa kunge achisvika. Tipewo maagreement also wacho. Saka imi muri kuti makatengeserwa padivi pemusha peava? Musha wavo waitooneka paitoita pakati pamugana vachiti kwadhuve kwacho ndekuko imi penyu munhu kumira apa. Igore ripi ramakatenga? 2024. Madare, kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasunungura muchivabvunza. Mai mimi makatengesera apa? Inini handina kutengesa isu ndakamira sewitness kuwitness muridzi westand paakauya achindi kutengesa stand yangu. Vatiri kuti angaifanira ari pano but akundikana kusvika. Ndiyo muntu anonzani? Philip Masauso. Amai ndiye akakutengesera iwe here Philip? Asiri ndakatengeserwa nemukoma. Vanavo vanava vari 2 kune mukoma. Mukoma ndiye ainzi Masauso Bhingu. Ndiye akanditengesera inini. Ndiye akanyorwa patsamba yekutengeserana kwatakaita. Ndiye akanditengesera inini. Then munina wacho Kwenini ukama hwenyu uri papi nemunhu wamakaita nezvi? Mune ukama naye? Inini ndakatengawo pari mukomana uyu wokutengesera aingoti stand yangu yese. Makatotengawo? Ndakatotengawo mapepa angu ekutenga kwaari ndinawo. Makatengawo rini? Ndakatenga 2014 kumukomana iyeyo. ndandatopope. Ava munovaziva? Ava ndinovaziva kuvaona vari pastand pavo. Saka pavari kuti ndepavo ichokwadi anoti nevo vari kuti avo pavauya handi avo munotovaziva makasvikowo varipo? Ndakasvika vari pasi panga pasina kuvava vakazovaka matopo asi pavo munopaziva? Ndinopaziva. Saka muti pavo ava hapasi paava? Hapasi maitiro hapasi pavo. Avo vakupfurikidza? Ava ndavaudza statement rakaitika. Ndavaudza kuti mukomana ari kuya achiti stand ndeyangu
Pamakatenga apa vakati kwemi munomutsvaga munomudii, ndikati mukomana yeye ndiye ane chitupa, ndiye ane zita riri pasabhuku restendi yese, zvikanzi kwemi munomutsvaga munomudii, ndo mapinduro avakandiita. Saka ini handizoziva kuti vakanga vavanyorerana pasi nemukoma wacho uyu munin'ini aiti mukoma haana simba rekutengesa nekuti haana chitupa. Inini ndini ndakasiyiwa nababa Ningi naidza una simba rekutengesa nekuti haana chitupa ndiani? munin'ina wacho Anonzani? kutengesera Philipi Bingu Masauso. Philipi Bingu ndiye akatengeserawo. Ndiye akatengesera apa. Ndiye ainzi haana simba rekutengesa. Nekuti haana simba nekuti upenyu hwake hwese haana akatora chitupa. Saka aizotengesa chitupa chiri apa chapo. handisi kuziva kuti ndichaphilipi hamuna kunzwisana asina chitupa ndiye akatengesera ndo matauriro aita munin'ina. Vese ndana Masauso. Vese ndana Masauso. Anofana anonzi Bingu Masauso na Philipi. Mukuru ndiana Bingu na Philipi. Philipi Bingu. Philipi ndiye mudiki. Philipi ndiye mudiki. Saka aya imimi muri kuti pay ava vatengeserwa penyu here kana kuti stendi yavatengeserwa yakunopinda menyu? Vatengeserwa pamba pangu ishe, because inini pandakatenga ndakatenga pese ndikatopa fenza nebhabhu waya, ndiko payakazobiwa bhabhu waya yacho. panapa makanzi makatengeserwa 70 by 45 square meters. Square meters. Ndodzamuni makatengeserwa pa ipapo. Saka avapinda here pa 70 by 45 vapinda hongu ishe, vapinda hongu ishe. So nyaya iripo ndeyengoti baba bwezani handiti vari kuti vakatenga stendi 70 by 45 square meters dzavakatenga muna 2018 igori pamakatenga 2013 ndiko pandakapedza kubhadhara vari kuti vakatenga mugore ra2018 handiti zvine mapepa ari papi ari panapa. So vakuti zvoni ivo imimi makupinda mustendi mavo mu70 by 45 mavaine mapepa ari panapa akadhindwa nakomishina kuona nezvimwe kuti vakapatenga panepa. ini hangu handisi kupokana nawo kupinda zvinoda kunimwe pisi isiri yavo here pokana parutudi because inini pfungwa yandanayo ndeyekuti ava vakandibira mari yangu na Bingu wacho nochatofanira kungoita isusuka tungoti pana ungomenywa 70 by 45 dzawedzi handiti imomo hamuna munhu anofanira kupinda mupo zvandiri kubvunza kuti pakamezhwa 70 by 45 pane imwe lendi iri kusaya kunze tinozoti pamwe vakayera pangu vachipinda ndokuti isu hatizoziva asati asvika pa mamai munani waminaye mumwemu ndauya ndega ishe kwava ndiani avo ndimadzimai. kuzi chiri kudiwa apa kuenda kunomezha 70 by 45 meters dzakatengwa naamai avo tomezha tisati todziona bepa ravawana rero then toona kuti pari kusara here lendi yamakazotengeserwa imi. Kana pasina lendi iri kusara yamakatengeserwa zvoreva kuti mii makavharwa mari ndokuona kwanditokutoita asi pamukambosvika munoona kuti lendi pasaiinini ndinosvika pasaichacho maona kuti pachine imwe nzvimbo ine 20 dzairwezi paimwe nzvimbo yamuona ichiri kwerekoatakasiya 70 iri kutaurwera yange isiri kwatiri tatisoizivi havana kubvataita kuti asi kuti patakayererwa pacha papasina chinhu maturi kutaura chi inini ndamaita kundotaura kuti ishe wangu amai ava pavakatsenga stand paiva nemumwe mudhuri vaiva pasaidzi. asi iwo harisi basa rako kutaura zvautaura kaiwo gozi iwewe uri kuuya uchipinda mutransaction nekutengeswa kweivhu wakamira sani iwewe? Ndakangohwitinesawo pawakabhadhara. Wakamira sani? Wakangohwitinesa? Mzima wakaadvertise. Ati uya atina mira yamunzweka?
ava mai vatsvuku ava handovakatotenga pavari kugara akatengeserwa nemunhu iye akayazotenga saka imi kana makatotengawo chakuzoita kuti imimi mune history yamunoziva here nezveland vakangoti sekuti witness akauya ari vakangokunhongai aiva havana kundinhonga mozvanonzi kudziya moto wembavha takatoenda tese kudziya moto wembavha kunokuziva vachibhadhara but waiwitnessa chii unoziva chii pazviri sabhuku hakuna here kwenyiko sabhuku variko komiti yesabhuku iriko komiti nyaya ingori pachena iyi handitika kuda kungomezha chete chete kuti 70 by 45 dzaamai ava dziri chii dziripo here kana dziripo idzodzo handiti kana paine pasarara kuti ndo pamungatawa nezvapo hapana afanira kupinda pa70 by 45 sandizvo here mudharapingo ndizvozvo ndikuzvinzwisisa asi ndiri kuona sokuti handizoziva kuti dare rine simba here kudaro asi da kutoona kuti ndane munhu ane mhosva akanditengesera vanhu pasiri pavo isu hazati asvika ikoko nokuti pada ndakutoona patiri kuendewa isu hazati asvika ikoko handitika isu tiungoti chete 70 by 45 ndo dzasimini handiti dongoti 70 by 45 dzine dziri chii handiti asati akuzvari pane inosara yakanda hapana inoita se inosara kana paine inosara haiwa isu hatinei nazvo dongoti yaramba ari masquare meters ake akaita se akatenga chete chete tokwanisa kuzviita here zvinezvi kuti tinomezha 70 by 45 iyi kana kuti panoda assistance kuti tonomezha tega zvandabvunza munokwanisa kuzviita mega here kana kuti panoda rumwe ziso dai da sabhuku angu aripo pamwe vapiwa instruction sabhuku vacho vanenge vadai mune transport here ana sata 29 by 30 meters ndio yakatengeserwa ya zandiri kudai mamune chekufambisa ndaingokupai vakomana vangu muenda mamanomesha maira 70 by 45 yacho munhu kuti pari kusara here 29 by 30 meters idzi hadzisari almost ega plaza sazvitopake patori padiki pa35 pa70 yacho imundau yacho saka mukataura muchidaro totoona sekutoti katozviuno muchitokwani futi yakeyo mameasurements ari kutaura akamezhwa 75 by chair ari kutaura haitokwani futi papa saka pane utsotsi huri pa saka zvinoreva kuti iyi dzauyu dzikasara imi mofanira kutokurema mari yenyu bva kune vanhu vamakapa mara ndozvatotoona uyu philip ari kupi anogara kuchegutu kusabhuku kadzviti arimo musha sabhuku vari tokwanisa kuzvita rini izvi musimudze dare panapa mosangana paground pacho then tomezherana vanosimudza dare bvunza zvauda kubvunza chinzwa ndingaida kubvunza kuti ava amai ava kuti vakatsenga pesi asi kwedu kuedman vakavati musa vake nokuti hamuna kutenga pesi zvinotozivikanwa naedman murapi kwatabva
kuti hamuna kukwanisa isakatarisana mazvinhu akanyorwa apa kaisa asitora zvemusoro wedu indi kutora 70/45 yakanyorwa paaffidavhiti ravakabata maaffidavhiti akagadzirwa wabva kucivil court baba wabva kucivil court kwanzi chii pamusoro ivo maimishi vane kumba kwavo zvekumba kwangu zvese izvi vanozvizive repi iye achiita zvekumba kwake ari kuzvizivire kupi zvekumba kwavo vanopindire kupi kana kuti ndakatengesa nemari namasauso iye anei nazvo yepaka akatenga hakuna problem handisi kunetsana saka iye kwangu ari kunetsekana nekwangu kuti zvimonyarara henyu ndikuti affidavhiti ndemuna August 2013 izvi ratakabata harisi ramanje ndototora ze20/70/45 saka isi ndosaka tati iri affidavhiti rakatangira avava handiti saka vazotouya ava vaine lendi yani vaine lendi yavo kudaro ndosaka tati lendi ava vaitanga inge iripo asi ava dai mapepa avo anga ari kumashure kwaamai vapo because nyaya zvimwe zviri nyore zvatogona kubatsirana nazvo kuti titongozviita tivarapedza I think mukatora motikari should be around imari kuenda pano kudzoka usunga tikangotora kamotikari panapo totodhiraivha tozatosvika panzvimbo mamatongoonao 70/45 yacho iitwa mamangova shuwa kuti lendi 20/29/30 iri kusara here kaunti hapana maexpenses mambo wangu isi tiri kutoruza state ndakatopaona kuti ai 75/9 aisara hapatosari saka iti automatically takutodhila nevava vakati vakadi ndozvife hatidi kudzvinyirira mwana ava vakatora mari edu kana ivo vacho munonovadzvinyirira panosvikwa poita sei potorwa mameasurements muchiona monatoziva kuti zveshuwa zvaitwa kana ivo vacho ndikati ndovada kupuruva kuti lendi yadakakutengesera iripo anditi wautaura navo kutoita sei panhu pedu paite sei panhu pedu pajeke tichatumura choti asimini sare yakadaro chete oi bonai yobva wakaenda ucivil court waenda ucivil court nenyaya pandakaenda kucivil court inini pandakatenga ishe wati muna November wakauya pano ndobva wazoenda kucivil court muna November ndakauya ka nekuti ndakasvika panapa uchinzanzi mamba vatonge matare ndabva ndaenda kucivil court nenyaya iyoyo yekutengesa yekutorwa nanabezwani mapepa acho aya ekucivil court ndinawo ekukoti yepanapa ndinawo saka ndarianga iri nyaya yei iyo yokuti vakauya kumunda kwangu zvikanotongwa zvikanzi chii vakatonga because majesty akavhunza then bezwana akanyora statement yekuti iye haana mbovhira asvika kumba kwangu haana mbovhira acheresa mugodi hapana any development yaakaita ndiko pavakazoti it's okay kuti titonge tichidaro chimirirai November apere moenda kuna chief Chinamhora mozotongwa kana watonga unofanira kunyorerwa tsamba uye nayo pacivil court panesti pedu apo ndozvaakataura apa kuti hapana kucheresa mugoti kwandakaita kumba kwasinini chiti so ivo vakati saka tinotonga sei pedza mudzosa mapepa tinodzosa mapepa ndonyaya ndaifambira umbo uri panapa uri kuratidza kuti sinini akatengeserwa nzvimbo yekumezha 70/45 meters kuna 2013 ndikiti ngatirege kumbisa mashoko ipapo baba bwezani zvakajeka izvo handiti aiwa zviri straight handiti ava vane lendi yavo yakakura zviri apa handiti yavakatanga kuwana vemusana maita sei so dare rino riri kuti
avafanira kuramba ine lendi yani yava, kana paine inosara ndinozoita yani yenyu, kana pasina yasara kureva kuti hameno zvakaitika. Asi ndohana kutora mukana wekuti utsiura kuti 20 vanhu manga matenga rini 2014 2024 handitika iko kwacho kutenga minda kwacho nekwese nekutengesa kubvumidza kwagara kuite sei asi izvo zvinowana zvagara zvibvumidza wese kutoshambadza kutoadvertise handiti kutengesa stateland imhosva kutengesa ivhu remurudzi revhaitori mhosva pachani ndikuona muri mudhara akachenjera nditi izotsvaga mutemo kukomina unedzeki zvirimo izvozvo zikuva madhiresi aiitwa nevava naiitwa nevava nevamaita ese haasi pai haasi pamutemo isusu dare tezienda ungopfeka ofesi mambo anenge apfeka ofesi yemunhu wongoti ndiri munhuwo hehe handitika asi zvese haisi pai haisi pamutemo wese munhu azokutengesera zvisipo handitika yatomhosva futi yakanyanya kura ipi iyoyo handiti saiyoyi hazvitenderwe kutengesa communal yasikurudziro yatingori nayo ndeyekuti umbowo hwatiri kusangana nahwo pano imi munyorai pasi zvekutora umbowo hwatiri kuona pano uri kuratidza kuti Sinini Dube akatengeserwa land measuring 70 by 45 meters mugore ra2013. Dare ramambo Shinamhora riri kukurudzira kuti land yakatengeserwa Sinini Dube irege kuwanazve mumwe wainotengeserwa, ichengetedzwe iri sezvairi kubva paakatengeserwa muna 2013. Kana pachinge pane any encroachment yaapo ipapo then izvozvo zvatokunze kwemutemo. Saka inini ndatiri kuti tingozadzikisa dai kunozodai kunotsvaga mari yekuti tingohayaka motikari kanoenda apa ndopa mukomana mangonoonesana mava nechokwadi chekuti iripo here nzvimbo kana kuti hapana. Kana pasina then automatically imi matone confirmation yekuti hapana chenyu chamakatengeserwa chiripo. Kubva ipapo makutotanga kutevedzera mutemo kuti murikavhe mari yenyu. Because confirmation iri kudiwa yekuti tikwanise kuyera kuti zvechokwadi hapana here nzvimbo iyoyo. And confirmation iyoyo inoda taenda paground. And pari zvino nezviri panze izvi handina kwandokwanisa kufamba ndichienda. Dai ndandine imwe mota iri pasaidi ndaikwanisa kutumira munhu. Zvino handina futi imwe mota. Saka nachiti kana muchikwanisa kuhaya mohaya ndokwai mukomana kuti mhanya ubva tonoona tobva tangogutsikana. Kubva ipapo totoita chinyorwa imi makutoziva kutoti mambo vaona kuti nzvimbo yandakatengeserwa haipo. Nzvimbo yako inovherifaiwa zvikonfirmiwa hamukwanisi here kuti mubatanidze kamushinga hanzi mari mukabatanidza kuti nyaya inyatsopera ipere iwe usazowaramba uchiwana machabozi. Mobatanidza vanogona kumbonotaura panze topinda panenge ndiri kumbira kuti muronge kuti tiite kuti dare risumuke riende kunomedha ticonfirme tikwanise kunyora judgment yedu zvine umbowo. Izvozvo tofanira kuzviita izvozvo. Zvakanaka, ngatikurukurei tipei brief yacho. Tasvika panzvimbo tasvika taona 50 by 23 70 by 24 dzatoramba Mama minani mamuna knowledge nemudzimai wake Sinini Dube na Brenda ndo zvataona here zvitoro izvi. Saka tiri kuti kudii isusu 70 by 45 yakatotengwa naBrenda yatoramba kukwana, yakatengwa na Dube yaramba kukwana. Zvobva zvatoreva kuti mimi makatengeserwa panzvimbo isipo.
Saka muchidimbu pauda kutoti mimi mutotora nzira dzekuti mudzorerwe mari yenyu. Nekuti ivhu ramakatengeserwa haripa. Nekuti ndikati rwisanai ndakonzeresa bongozozo. Saka zvotongo uri pachena kuti pakati penyu pana anofanira kubva. Ende imi ndimauya kumashure. Saka ndadambudzika nako. Dambudzika rinoda kuti zvamene kuti munhu achakwanisa kudzorera mari. Asi Brenda, tsvagana nemunhu wako wakasaemerana mudzorere vanhu mari yavo. Tinotenda izvo. Zvinoitwa riini zvinezvi? Iye anga akati ndinokwanisa kuyambira kumwedzi. Taura naye upe ofisi yamambo mhinduro kuti muri kudzorera vanhu mari yavo riini. Nekuti tsika yamuri kuita iyi iri kutisvibisa zita iyi. Muri kutora mari dzevanhu zvisiri izvo. Izvi zvamuri kubata izvi Brenda izvi izvi zvine jeri riri pachena chena izvi. Izvi zvinoenda kujeri nazvo izvi. Because makuita izvi izvi handi ndo unoendi bharono wacho wamuri kuita iro. Imboverengai mapepa moona kuti malendi bharono warupiwa mutongo wakaita sei. Zvekungomhanya kuti maona mari monakidzwa munoda izvi. Munosiya vana muri kujera amai. Ngatishandisei maoko nepfungwa kuita zvinhu zviri pamutemo. Tirege kuita zvinhu zvenyu izvi. Ngatikurukurai naye uyu. Mutipe mhinduro kuofisi kuno kuti mari yevari dziri kudzoka rini. Tinotenda izvo. Kusvika Saturday inotera ndoda mhinduro kubva kwauri. Ndakutombomutsvaga munhu ouya sekutaura kwaakaita iye ari kuti wane mapepasi ake ainawo. Saka handizivi kuti rinototendera zve kupinda futi munodai naiye munhu wacho achinge azouya petu nekuti haasi kugara kuno. Zviri kwamuri kana huyai dare riripo rakasununguka kunzwa zvese. Asi iwo mafambiro aita dare rino nepatasvika wanga uripo wazviona. Maenda kusaiti mukanomezha kuti tirege kutaura zvekufungidzira. Uyu bepa rake rakanzi 70/45. Ende chivakwa chiripo chiri kutaura zveshuwo kuti ari kuti chivakwa icho ndechangu toireti iyo ndeyangu gondo iyo ndewangu. Handiti zvoreva kuti ane zvaakaita panzvimbo ipapo. Saka huyai mukurukure nezvamuinazvo zvacho. Iwe uchimuudza chokwadi chekuti patakagara kudare dhuwe akauya nemapepa anoti tikaenda pasaiti tikanomezha tikawana zvekuti mochionesana nemapepa enyu kuti munogona here kutatamusa ivhu kuti riri kure kana kuti munokwanisa kumira pasi. Saka ndati dare rinozotitendera zvere kudzoka nekuti yakundikana kusvika panzvimbo angafanira asvika achionana neava vaakati vatuma ya matara akasununga kudzoka chero nguva asi tatoipedza taipa judgment haichadzokorodzwa. Aiwa itaipedza dai handiti kana paine zvimwe zvazova zvakura zvazvo zvimwe handiti ita zvabuda pachena kuti vane mapepa ake akudhara vasati vasati vapa. Ndanga chiti neiye wacho munhu wacho akatengesa ane akewo mapepa anga agara ainawo asi akundikana kusvika nekuti haasi kugara kuno. Asi tapa judgment. Kana achinge atouya iye anouya kuzi munhu akamhangara nyaya ndiani. Nyaya yatatonga yakamhangara uyu ndiye akamhangara achimhangarira awo. Handiti sando nyaya yatatonga nhasi. Saka uyu kana auya ane yake ane vision yake anouya achimhangara. Yonzwiko. Musauye muchizosvika muchiti nokuti Simina akamhangara nyaya yake isusu takudo kuya nemapepa edu ipapo. Nokuti panyaya yamhangarwa imimi mese hamupo. Iwo watongouya as a witness. Kana mada kuya neyenyu uyai mumhangare. Moziva kuti muri kumhangarira nemawitness enyu ndeani mawadedza. Mazvita. Kumbira kuti pajeke pavari kuti ivo vanenge vanoda kusimudzwa dzimwe nyaya. Yekuti mugovera unotevera pange pane mhinduro yemari yazadzikiswa. Usati watanga dzenyu. Maringe nenyaya yataunganira panapa ndikupa 7 days kuti tinzwe mhinduro yekuti mari yevari dzinodzoka rini. Kana makuzoita zvenyu izvo zvatoo zvimwe. Asi yandatotonga nhasi ndati mari yevari dzingaidzokeri. Ndoda mhinduro within 7 days. Ipe mhinduro yekuti mari yevari dzinodzoka rini. Chino chakuya futi panapa tokupa mhinduro. Waoda kuenda kupi? Kana musina kupa mhinduro ndotora pako iwo ndopa. Ndopedza nyaya. Ndokunozi kudziya moto wembavha ikoko. Iwo ndounosara usina pokugara newana wako. Zvakanaka ndapedza ngatisaine pamusaini. Musaini sinini knowledge na brand.
Thank you.